Jesus is the way, the truth, and the life. She used food. Light over darkness, atikundwe nerima, atikundwe nerima, good over evil, atikundwe nerima, atikundwe nerima, light over darkness, atikundwe nerima, atikundwe nerima, good over evil, atikundwe nerima, atikundwe nerima, vanoda kundiitira hunu wafaro, manje ini andibatike zvekudaro, ziroto ziroto, ziroto ziroto, iwe unotsvane moto. Mafani unge chexparo Jesu je ari pachigaro saka ziroto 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 iwe unotsvane moto nyangwe vakanditumira masisi handivhunduke ndongoramba ndiri paizi ngirozi dzinovapinza bhizi vanotenderedzwa kusvika vaita dhizi vanotemba nezvitoma nezvikwambo vachazviona kuti Jesu ndiye mambo zvavanotaura dzingori nyambo hatirwe nenyama neropa kunge rambo. Light over darkness, atikundwe nerima, atikundwe nerima, good over evil, atikundwe nerima, atikundwe nerima, light over darkness, atikundwe nerima, atikundwe nerima, good over evil, atikundwe nerima, atikundwe nerima.